Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Pari zvino hangu I am trying to recover. Ndiri kunoku kuZimbabwe. Ndakadzoka kunoku kuZim. Zita rangu ndinonzi Tari, my real name. Ndakadzoka mainge muri mugore ra 2023 mushure mekunge ndamboendawo kuOman. Ndakasangana nawo neumwe agent uyu ndakasangana naye apo pandainge ndaperekedza sise vangu kwaMutare because vainge vaine order yavo, zvinhu zvavo zvainge zvabatwa maMutare. Saka takaendako tichida kunopa mapurisa mari kuti zvinhu zvavo zvikwanise kuzoburitsiwa because sisi ivo vanoitawo zvekuhodha mabhero nezvimwewo zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichibva kunana Mozambique kana kuti kuTanzania. Saka zvinhu zviya zvakabva zvachizonzi zvainge zvabatwa nemapurisa, but mapurisa acho kana vakazvibata havaende nazvo kukemp kwavo, kune kwavanonozvichengetera. Kana kuri kunziwo ukazotadza kubhadhara ndo pavanozoenda nazvo manje kukemp kwavo. So takaenda tikabva tabhadhara mari. Zvino pamapurisa awa painge paine umwe ainge achitaura nezve agent achiti ainge achida kutsvakirawo muzukuru wake basa through an agent. Iniwo ndakabva ndati ndinokumbirawo mafone numbers enyu kana kuri kuzonzi zvikazobudirirawo zvekuti muzukuru wenyu azoendawo kuOman muzondipawo manumbers aagent. Akabva ati no, it is fine, mirai ndigare ndangokupaiwo manumbers acho because mudzimai wacho naiyewo zvekare mupurisa. Saka ndakatoona sekunge akatya kundipa manumbers ake, akabva angondipa manumbers aagent uya ndokubva ndachizotanga manje kutaura naagent uya ndiri ndega. Takataurirana neagent uya ndokubva agent uya azondiudza kuti mukana wainge uripo kana kuri kunzi ndainge ndichida kuenda kuOman kwacho ndaifanira kuti ndinge ndichizomubhadhara. Zvechokwadi ndakamubhadhara. Akabva ati zvekare uchinosvika kuOman chaunofanira kuti unge uchiziva ndechekuti mari yose iyo yauchange uchizopiwa kwemwedzi iyo inokwana kuita 3 ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizowanawo share. Ipapo ndikati izvozvo chete hapatomborina kana problem, ndinenge ndichikupai mari yenyu. Ndainge ndiine vision iya yekuti kana ndikangokwanisa kungoendawo kumhiri kwemakungwa zvinoreva kuti upenyu hwangu hunenge hwatosununguka. Ndobva ndatotanga kutoitawo zvemabusinesses angu ndichihodhawo zvimwe kuda kunana Dubai ndichitumidzira sisi kana kuti mama, ivo vanenge vachinditengesera. Kana kuri kuzonzi shop yangu kana yakura paya then it means kuti ndinobva ndachizodzoka zvangu kunoku kuZim. Ndinorangarira kunyange zuva iro ratainge tiri paairport, vabereki vangu nasisi vandiperekedza kuairport. Ndainge ndizere nemufaro for the first time in my life, ndichitonziwo ndiri kuenda kunokwira ndege, kutokwirawo ndege mukoma. It was a miracle indeed. So ndakabva ndachizosvika kuOman kuya asi ndakangoona kuti kamubatirwo kacho kandainge ndava kuitwa kainge kari rough because ndakangoti ndichigamuchirwa paairport neumwewo murume. Chinhu chekutanga chaakandibvunza yainge iri passport yangu. Iniwo neexcitement ndakabva ndamugamuchidza passport yangu ndokubva aregedza kundidzosera. Saka ndakangoti zvimwe kuda maybe painge paine zvavainge vachida kuverifya pamusoro pangu. Handina kana kuzombobvunzawo zvakawanda. Mukoma, I did not even know kuti munyika umo mandainge ndava mainge mutori mugehena chaimo, and I was going to end up sleeping with the devil himself, and I almost lost my soul. Life was very difficult. Handidi kukunyeperai. Pamba pacho patakasvika painge pakanaka. It was a very big villa, and iye murume uyu aigara nehama dzake pamba ipapo, zvekare nehama dzemudzimai. Apa ndini ndega ndainge ndiri maid. Saka ainge ari murume ainge aine mari, vaya vavanoti masheik. And mazuva ekutanga
aindibata zvakanaka chaizvo, ende aigara achingoti pandinenge ndiri ndopa anenge ari achingotaura neni. Asi chakazondishamisa ndechekuti akazongotanga kungondibata uye zvekare achindipa mari. Aitouya obva atopinza ruoko rwake mumapockets angu obva atofamba zvake achiseka achienda. Then ndaizoti kana ndacheka ndobva ndaona kuti anenge andipa mari, akabva anditi iwewe wakanaka chaizvo zvekuti you were not supposed to become my slave. Shoko iroro rakandibata kuti what does this man mean kana achiti inini ndakanyanyisa kunaka zvekuti I was not supposed to become his slave. Saka zvinoreva here kuti ndiri slave yake murume uyu? But I was desperate. Ndaiti zvinondoita sei? Akaramba achingondibata each and every day, ende nguva zhinji ndainge ndisisina kana zororo zvachose. Saka dzimwe nguva aiuya kwandiri obva anditi uya kuno. Saka aiti kana anditora aibva azoenda neni kuguest house. Mainge muine kamwe karumu kainge kari kadiki diki zvekuti karumu ikako kanongokwana vanhu vaviri chete. Then obva abatidza macandle ake 6 obva atanga kutaura nechirudzi chake, obva achizondipa imwe cup inenge yakazara hameno kuti iwaini here, but waini iyoyo yaita kunhuhwa. Obva andimanikidza kuti ndinge ndichinwa. Zvino ndaiti ndichinwa kudaro, iyewo aibva asimuka obva auya apo pandinenge ndiri, obva atanga kundibata-bata muviri wangu wose, ende obva achizorara neni. Zvino aiti kana ava kurara neni ndainzwa sekunge panenge paine vanhu vanenge vachipinda mandiri zvekuti ndaisvika pakunzwa kuremerwa nemuviri wangu. Nekufamba kwenguva ndopandakazotanga kuona kuti each and every time kana akandinwisa waini iyaiya, because mazuva ekutanga ndainwa yose nekutya kusvika ndadhakwa, asi ndakazotiwo ndava nezvivindi ndakuitawo stubborn, ndaingonwa zvishoma. Kana ava kundibata-bata kudaro ndobva ndatoita sekunge munhu adhakwa, ndichida kuona kuti munhu uyu ari kuda kumboita sei chaizvo chaizvo neni. Saka ndaitoona zvechokwadi kuti murumu umu matinenge tiri mumadziro munenge muine zviso zvevanhu. Vanhu vaibva vachizotanga kubuda mumadziro imomo vachiuya kuzopinda mandiri kusvika iye apedza kurara neni. So nekufamba kwenguva ndopandakabva ndachizotanga kurota dzimwe hope dzainge dzichityisa. Apa ndainge ndapera, munoziva kunonzi kuonda. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungorara kana kweabout 3 hours zvekuti ndakazogumisidzira ndava kuti ndichiita kana washeni ndichiita mabasa angu ndaitongokaruka ndatongobatwa nehope ndakamira ndobva ndatorara. Then madhamu vangu ndovaizotoita zvekuuya vobva vandirova kana nebroom. Ipapo ndo pandakaona kuti kana ndikaramba ndichingoshandisiwa naye murume uya ndaikwanisa kusvika pakufa. Ndakazomukumbira off ndikabva ndamuudza kuti amai vangu ivo vainge vachirwara, sezvo tainge tisiri vanhu vainge vakakawadhana. Iye akangozviudza kuti slave iri rikaenda rinodzoka, ndokubva andipa mari. Ndakazoti ndadzoka kuzimu, mukoma amai vangu vakachema because vakati vachingonditarisa kudai she collapsed mukoma, because ndakauya ndikazotorwa kuairport nabanguru. Vakangonditarisa vakati mainini kochi, what is wrong, what is going on with you? Havana havo kuzotaura zvakawanda. Tikabva tachizoenda kumba. Saka mama vainge vakatomira padhoo vazere nemufaro. Ndakangoti ndichingoburuka mumotikari ndokubva vatongodonhera pasi. She collapsed mukoma because of the way that I was so thin and weak. Zvino ndakazoti nerimwe zuva ndakarara, ndopandakazongopepuka ndikatoona kutoti ndainge ndakatounganirwa namama, sisi, banguru nemamwe macousins angu vachishamisika kuti kochi chainge chichiitika kwandiri. Ndakazovabvunza kuti what was going on. Vakabva vanditi wanga uchimanifesta uye zvekare uchitaura nechimwe chirudzi. Saka hanzi ndaitomanifesta ndichitotaura nechiArab. Ende zvechokwadi panguva yacho iyoyo pazvakaitika ndakangoona mafaces evanhu vainge vari mumadziro vachiti kwandiri dzoka iwe dzoka, but vanhu ava vandakaona vainge vari maIndians vachiti dzoka iwe dzoka kwatiri. Kubva ipapo ndo pandainge ndava kutonyatsokuita
semunhu ari possessed nguva dzose, masikati, manheru, nguvai ndichingotaura chete nevanhu ivavo. Nerimwe zuva ndipo apo pandakabva ndachizoendeswa kuchechi. So takaenda kuchechi kuya mukoma, but ndainge ndisingatombodi kana kutombogara muchechi. Ndaiti pastor vaya vachiparidza ndaibuda panze ndonogara zvangu panze because ndaita kunzwa ndakavavenga kuzonosvika mama vangu vazonditevera panze, ndikangovanyepera ndikati handisi kunzwa zvakanaka, ndiri kutemwa nemusoro. Pastor ava vanoita sekunge maybe pane zvavakazoudzwa naMwari because vakazoti chechi yapera ndokubva vati kuna mama ivo vange vachizoenda neni kumba kwava mufundisi. Takaenda kuya pastor ava ndakangoti ndichingonotarisana navo mumaziso mukoma ndakajamba. Ivo vainge vakagara pane rimwe kauchi, inini naamai takagara pane rimwe kauchi. Ndakaita sekunge ndabhururuka kwava kunovajambira ndokubva ndavadzipa. Saka ndakati ndichinovadzipa kudaro ndaitozviona sekunge ndainge ndatoshanduka kuitoita shato ndokubva vachizotanga kunamata. Ndichinamata kudaro zvimwe zvakazoitika ndainge ndavakuona ndatova kune imwe nyika. Zvose zvainge zvichiitika ndainge ndisingachazvizivi. Panguva iyoyo hanzi vamufundisi vachinamata, hanzi inini ndaitaura nemavoisi ainge akawanda ndichichinjanisa kuti chirungu, chishona uye zvekare ndichitaura nechiarabhiki. Hanzi ndaitoti uyu ndewedu, she is ours, uyu ndewedu, she is ours. Saka hanzi vakangoramba vachingonamata vamufundisi vaya kuzonosvika ndava kutanga kudikitira. Hanzi ndakadikitira zvekuti hembe dzose dzandainge ndakapfeka dzakasvika pakunyorova. Apa izvi pazvakaitika yainge iri nguva iya yechando zvekuti juzi hanzi rakasvika pakunyorova. Vakazototora gumbeze ndava kubvunda zvino nechando because ndaiti ndiri kutsva, ndiri kutonhorwa, ndiri kutsva, ndiri kutonhorwa. Ndingadai ndakafa because hanzi ndaitotaura kutoti uyu ari kufa ende kana akangofa tiri kuenda naye straight kugehena. Hanzi ndo zvandainge ndichitaura, asi ndoda kungotendawo Mwari nekuda kwekuti Jesus saved me. On that very same day I gave my life to Christ. Kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi, hope dzose dziye dzandainge ndichirota dzakabva dzangoti hwa. Hope dzandairota dzinotyisa, handina kana kuzombogara ndakaona zvinhu zvinotyisa. Ende ndichiuya panapa even though ndichiri kutambudzwawo nemweya wemadzikirira, but only God can break the chains of evil. If you are experiencing demonic possession in your life, just turn to God and look at the cross, nekuti ikoko ndo kunobva ruponeso rwako. Kana uri munhukadziwo uri padesperate yekuti uda kungoendawo kumhiri kwemakungwa, tanga wazvibvunza mibvunzowo yakawanda. Never do anything in a rush. Iniwo ndakazviudza kuti kutoenda kwandinenge ndaita kumhiri kwemakungwa ndichasvotesa vavengi vangu, uye zvekare ndichaita mari yakawanda chaizvo zvekuti vose vaya vainge vachindiseka kuti akamitisiwa ari form 4 nemurume wemunhu zvikabva zvavharana. Zvino ndainge ndava kuda kuvasvotesa vanhu ivavo, but pandakazoendako kuOman ndakasvika ndikashungurudziwa. And I just want to thank God kuti murume iyeye haana kana kumbogara akapindwawo nemweya wekuda kundibata unapwa nekutondinyima pasipoti yangu zvachose, nekutoramba kutoti ndinge ndichitodzoka kunoko kuZimbabwe zvimwe kuda ndingadai ndakazosvika pakuzofa. I am here now working for my sister. Life is a little bit difficult and challenging, but at least I have recovered. Dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa ndaikutumidzirai mapictures awo andakatorwa ndichangobva kuOman. Ndaita sekunge munhu ari kurwara, bvudzi rangu iri raita kuyerera richidonha, ndikatomboti zvimwe kuda ndine cancer, but yainge iri nhau yekuti murume uyu ameno kuti zvaindinwisa zvainge zvimbori zvichaizvo, uye zvekare nemweya yezviya zvivanhu zvainge zvichibuda mumadziro zvichiya kuzopinda mandiri. I think kuti zvivanhu izvozvo ndo zvaizoita kuti ndingogara ndichingorwara nguva dzose. When you post my story, please tell me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section
kunyangwe apo mamwe mafriends angu pavakazotanga kuita zvemacos. Nekuda kwezvose izvo zvandakasangana nazvo, I'm still traumatized a lot, zvekuti it will take me a very long time kuti ndinge ndichizokwanisa kuzozviudza kuti now I am prepared kuti ndinge ndichizoenda zvekare kumhiri kwemakungwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamera sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Inyaya yandakaudzwa namukoma wangu. Mukoma vangu ava vakashayika mainge muri mugore ra2022 apo pavakangokaruka vava kurwara. Saka ndakabva ndachizonzi naamai guru ndinge ndichizombouya kuzovaona ndikabva kuJoburg ndikaenda kuDurban. Saka amai guru vakazoti vari panze. Mukoma even though vainge vachirwara vakangosimuka ndokubva vachizoenda mubedroom. Pavakadzoka vainge vakabata rimwe ruva iri mukoma nashi rainge rakangoita just like a rose flower, but ruva iri chakandinetsa pariri ndechekuti painge patori nemamwe mashizha aro ainge achisinina ropa. Vakabva vanditi, munin'ina wangu, ichi ndo chinhu chandikanganisa, ndakatadza kuzadzikisa mhiko. Kubvawo ipapo mukoma hatina kana kuzombowana mukana wekuti tinge tichitaura, nekuti amai guru vakabva vazongopinda mumba. Ivo mukoma vainge vakaribata ruva riya rakabva rangonyangarika. Mukoma vakabva vatanga kurwara zvekutadza kutaura. Vainge vava kusakwanisa kana kuita sei. Vakanogara muchipatara mukoma kuda kwemazuva maviri ndokubva vachizoshayika. Saka handizivi mukoma nashi kuti ndodiniko, ndoudza veukama here kuti izvi ndo zvandakaudzwa namukoma. Iniwo ndinototya kuti zvimwe kuda ndikaudza veukama maybe ruva rera rinozouya richirwidzana neni, because pari zvino everything is normal. As a family we are blessed. Ininiwo nditori nekabasa kangu kakanaka, handina kana chakaipa chandiri kumbosangana nacho. Saka handizivi kuti ndoita sei. Kana mudzimai wangu haatozvizivi, kana mukaposta nyaya yangu ndizivise, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu hanzi ndiri kutya kutaura. Ndinotya kuti zvimwe kuda kana ndikaudza veukama maybe ruva rere rinobva ratopanduka, robva ratotsamwa, robva razotanga kurwidzana nesu semhuri. Ndoitawo sei? Let us give him advice.